Easy, guys, for the people. Guys, for the people. Ukona mabatanya vari kungenga apo tasawo builder vari apo vari kuita zvakumixa simenti dzedu dzakajegera dziri pakona apo varadze simenti then metiri yedu mukura iri kufamba rivasendi yedu zviripo haiwa zviri kufamba zvakanaka ukuwo mvura iri kuuya toda kungotenda Mwari guys kuti hama dzacho dzepanapa dziri kuya dzichibatsirawo kuchera mvura kuti zvinhu zvinge zviri pano ndozvitenda Mwari kuti zvinhu zvavo zvichafambawo zvakanaka saka vana babatanya vari apapo ndinoti kwazivai muri veZimbabwe pamwe chete nevari kunze tiripo pabasa pandima ipo paya ndipo padai kudzoka Sister Shero kuzoona kuti zviri kufamba zvakanaka here izvo here zvavakatiudza kana kuti tiri kutsveyama but ndiri kuona sekuti dhai ndiye ari kusekerera sister havanamboona sekerera kwawe ine zveshuwa iwe tatanga tatanga tatamba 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 guys manyukunyu ani ndizvozvo hanzi nevanhu dhai wakaita basa neheti hatichaoni face aiwa ngaiboprotecta so kuno kuri kupisa guys for the people ndichingotenda goko aiwa goko iri kundibata zvakanaka kwete zvokuseka ndoda kukutenda kugokwe kuno vane mabasa mugokwe vese uyai amuhiye mozviwei babatani saka vane mabasa vese tipei muno mugokwe uya there rimwe riri kutofamba riri musenda umo vana sekuru bheni vari kungengedudza guys. Guys, onai henyu muri veZimbabwe tatamba kwaitatamba mbishana ndimaiguru vaze dhiringi kwaitiwedzere mbishana tiudzei chekuimba zve tapedza oimba rangarira tapedza oimba rangarira oiye bye bye guys for the people.